nguva iya yekusumudza ZANU-PF nenzeve tichirolera pasi kuiti bra kana uchinge watosvika panapa garai matoudzana ikoko nemaministers kuti kune umwe mupana waani asingazvinzwisisi ende handiteerere zveshuwa. So panapa pane nyaya iri kunetsa panapa, but vamwe munoona nga zvisina basa, but kwandiri chinhu chese chine basa because ZANU toda kuita yekubata pamweya kuti so kana uchinge watouya panapa I think you know what to do, uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZANU-PF yacho tanga nekulike this video izve so kuitira kuti ZANU-PF iboikane. Pane zvinhu zvandiri kusangana nazvo mastreets, saka handisida kupedza 5 minutes ndiri panapa dzakatowandisa, ndiringoda 3 minutes chete kuti tingoita se tingokwanisa kungobatana nenzeve tichitoenda right. Pana minister uyo honorable Evangelist Peter ari kubuda ari kusimbisa zvinhu zvekunyeba, you know we are sick and tired that nyepero neZANU-PF. Kana muchinyebera vanhu nyeberai vanhu muchiziva kuti isusuka amendo tunemati teta ita se teta shaya data rega teta as long as tingoripo chete hakuna room yekunyebera vanhu. Ari kuisa zvimakoko, I don't know the level of desperation yavainayo yekuti pakutaura kuti pane makoko aitonzi idipfe Evangelist iye paside apakanzi idipfe paside, you know pari kugadzirwa its AI yakagadzira zvinhu izvozvo, hakuna zvakadaro. Coca-Cola inambobvira yakagadzira zvinhu zvakadaro, inotozvityawo. But tiri pakati pekusangana neizvozvo ndafara zvisingaite because ndabva ndangoona kuti chindururani ichi chinoda kuti kana munhu achinge atochiita mobva mamuratidza kuti wazviita zviri zvokunyeba, because pabva ngobudikirawo mamwe akanzi no to 2030 saka kana ake ari echokwadi let's use zvekare iri rakanzi no to 2030 rimwe racho rakanzi general, kuda kuti general ndo vakudiwa kuti vapinde ameno kuti vachafila sei kana zvinhu zvakudai. So inini purpose yangu ndingoya panapa ndekuti ndingokuratidza ichete imi maZimbabwe musabvume kunyeberwa nana musoro bhangu, because ndo zvavakajera kufambisa propaganda kubva makuseni kusvika manheru, nekuti tine vamwe vanhu vekuti vanenge vane pfungwa dzedza dzekuti dzakadhakwa dzekuti vanongobvuma zvese anongoti akangodzwa chinobva atokabira, tinobva tasara tine maproblems ekuti vanhu vanenge vachidyiswa manyepo propaganda. But inini ndakangoya nokuroyoro naye chete, hakuna pokuti mungaramba muchiroyiwa neZANU makore ese vachikuitisa zvinhu zvakadaro. Inini ndingoya kungono chibvondora anenge asotwa ikoko ngaarutse. So before I disappear, pane yaota muzembe yandiri kunzwa futi panapa pari kunzi Muzembe was lured by ZANU-PF Zvigananda, hoping that he had information of who is behind Comrade Bombshell and what the strategy was. Upon arriving at the CIO base, they realized that he knew Fokolo. They got angry and threw him in remand prison. aida kudzoka neskill furare kuti vakangotanga vari kuziva zvikuita se kuti ndiana kushandisa geza, because chiri kuvavhiringidzeko zvino zvikuti vakatanga kuti geza ndibhoki, saka zvari bhoki toda kurowa, tikarowa iye nhingirikini yacho tobva taona kuti ndiana ari kunhingirina, saka vanenge vada kutsvaga information vakati aiwa tikadeedza uyu anokwanisa kunge achiita se achiziva skill racho. But iye paakazonosvika ikoko hanzi akaoneka kuti haana kana chinhu 1 chaanoziva, saka zvinhu zveZANU-PF vakomanaka ameno kuti zvichanhingirina sei. But nako ndozvo ndingoenda nazvo panapa chete ndingokuonesa because dzimwe nyaya dzacho kakaguwa haridi kurebesa, guwa ndiri kungoudzana kungoti gagagagaga toti bye bye.